So the message is clear. ZANU is dead and ZANU is no more. What we need to do as the people of Zimbabwe is now to vote for change, vote for Advocate Nelson Chamisa without fear, because ngatizeye kuti zvinhu zvese zviri kupera musi 23 August. Right now tiri kuti mwana wese gara wakachengeta nyaya dzako mudundundu rako mwana yako, uchiziva zvauri kuita iwe, uchiziva kuti musi weelection uri kunoisa vhoti yako panani. Izvi hazvisi zvinhu zvekuti hanzi ungaswera uchifamba nazvo kana kuti uchiparidza. Vhoti yako isekiriti yako. Isu tinotaura pachena nekuti tiri vaparidzi. Kana uri muparidzika haungaparidzi vhangeri yausiri kuidentifya nayo. Saka isi tinoiparidza nekuti tinotenda mairi vhangeri yavaChamisa. Asi iwe wanzwa iwe unotenda nemoyo wako, uenda unoisa X yako pana vaChamisa ipapo. Hapana achakuona ende usavhundudzirwa. Ngataure nhama dzedu dziri kumamisha kuti hapana anovaona pavanenge vachisa X yavo. Uye tichaedza nepatinogona napo kuti tinge tine maagents ayo achadzivirira vanhu kuti vanhu vange vachimbunyikidzwa. Saka ukaona unotanga kumbunyikidzwa usamhanya, mirira action yetimu redu, maagents edu anenge ari well trained and ready to assist you across Zimbabwe, because election ino tiri kuikoshesa segeneration yedu. Saka isi tiri kuti mwana wese hande tinovhotera mabasa, hande tinovhotera hurumende itsva, hande tinovhotera ugaro hwakanaka, hande tinovhotera mapepa eminda, matitle deeds. Mumwe nemumwe pawakagara ipapo hausi kuzobviswa. Musateerera nhema dziri kufambiswa nebato reZANU PF. Vari kutya ndosaka vari kufambisa nhema dzekuti vanhu muchabviswa paminda. Hakuna zvakadaro. VaChamisa vari kuti munhu wese ngaapiwe title deed, nekuti mwana wemutema chakarwirwa hondo ndechekuti ave nevhu. Saka unganzi unevhu here iwe usina title deed. Mota chaiyo inoparara neaccident ine registration book. Mombe chaidzo dzinoti unogona kutengesa nashaya fees kana kuti unogona kutodzibirwa dzinogona kufa nezvirwere dzine zvipere. Asi munhu anonzi ngaagara asina title deed. Zvakamboitika kupi? Handei tinovhotera shanduko neZimbabwe.